Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Zvakangoma hazvo vedwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vanhu havasi kuzorora kunze uku vedwe, vanhu vari kubata message yavo yavakanditumidzira yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yangu confession yakamira sekudai so. Ndini uyo zvangu ndainge ndiri kuno kuJoni, ndainge ndisati ndatomboroora mukoma pandakazobatana nemishonga iyi. Ndichinobatana nayo mishonga iyi ndaingozviudzawo kuti ndiri kuda laki repabasa. Murungu wedu uyu wataishandira iye zvaaita ndezvekudai so. Paiva nemamwe maSouth Africans avo vataishanda navo, saka ava maSouth African ava vainge vachipiwa mari yainge yakawanda kudarika mari iyo yatainge tichipiwa isusu. Tingangoti ivo vaipiwa double the salary, isusu tichitongopiwawo mari iyayo yongoti at least ndawanawo something. Munongozivawo varungu kuti murungu mari yaanenge akakuudza kuti iyi ndiyo mari yandichange ndichizokupa, ndiyo iyoyo yaanenge achingokupa, nothing more nothing less. Mukoma takazama nenzira dzose dzatainge tichigona nadzo kuti tinge tichiwedzerwa mari. Takatanga tichashanda neziya, but tega taitongoona kutoti panapa murungu uyu anongoda ziya redu, isusu hana kana basa nesu. Taisambopiwa kana mabenefits at all. In fact paChristmas we would find ourselves tichitoshanda, but vaya vatainge tichishandidzana navo ivo vaitopiwa leave ravo musi wa5 December. Apa kubasa manje isusu taizongopiwawo zvimadays towards new year, tobva tanzi endai munozorora, then tobva tazokasika zvekare kudzoka kubasa. Vaya vataishanda navo vaizotodzoka kuzve15. apa havari vanhu vainge vachitipa more money. Muone manje pacho pavainge vachishanda, vaishanda paipa pekuti vaikwanisa kutomora, pekuti unotokwanisa kutozvitambirisa uchingobira murungu. Isusu manje kwatainge takaiswa ndikuya kwekuti waisambowana mukana zvavo wekuti unge uchitaura nemaclient yako, iyoyo yaingoramba iri iyo. Apa ava vataishandidzana navo vaigara vachingoti seka taiti kana tikatanga kukomplaina kuti mari iyi ishoma, vaibva vamhanya vobva vaenda vobva vanoti mhangarira, nekuda kwekuti ivo mari yavainge vachiwana yainge ichivakwanira. So mukoma pano umwe mudhara uyo watakazotanga kushanda naye taingomuti madzibaba. Saka mudhara uyu iye ainge achitawo zvechiprofita zvekutoti vanhu vakatotanga kutouya because taingogarawo pabasa vachitobatsirwa. Saka mudhara uyu akabva ati dambudziko riripo nderekuti isusu tinofanira kuita chisungo, toita chinhu chimwe chete kuitira kuti tikwanise kuwedzerwa mari. Madzibaba ava vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichibatanidza mari, kana tabatanidza mari tobva tazotenga bakatwa, tobva tazonorasa bakatwa riya mugomo mushure mekunge tanamata. Aiwa, umwe noumwe mukoma akabva aenda akabva azonozvisonesera gemenzi rake. Ndisu uyo tikabva tatenga bakatwa redu riya remubatanidzwa, ndokubva tazoti umwe musi wainge uri musi weFriday usiku paya patainge tachaisa, umwe noumwe akabva atora chibhegi chake ndokubva tazoenda namadzibaba. But madzibaba ava sezvo vainge vatova nefollowing yavo hombe, takatoendamo mugomo imomo takawanda ndokubva vatoita choto chavo. Aiwa, vanhu vakabatsirwa zvekuti tega taitoona kutoti panapa mweya uri kuburuka. Mukoma Nashi, then madzibaba vaya vakazoti kunze kwava kunoidza vakabva vazotimutsa tose one by one. Isu tainge tichishanda navo pasame company, ndokubva tangoti dzikei zvishoma tichibva paya painge paine vanhu. Madzibaba vakabva vati taifanira kuti tinge tichitsvaka painge paine ruware. Takazoti tawana ruware rwuya mukoma Nashi, ndokubva madzibaba vaya vakabva vaenda vakabva vanobaya ruware rwuya. Vakatwa riya ravainge vakabata rakabva ranyuramo muruware rwuya mukoma kusvika richizonodhisapiria kudai so. Ruware rwuya rwakabva rwazotanga kupfungaira chiutsi, then madzibaba vaya vakabva vati zvainge zvaita. Takabva tadzokera kubasa mukoma tikati zvimwe kuda murungu achatipawo mari yakati ende murungu akabva azototidana musi weMonday, ndokubva ati ainge aine meeting iyo
ainge achida kuita nesu. Takaenda kuya tizere nemufaro, then takazoti tasvika paya murungu akabva atiudza kuti yainge yava nguva yekuti ange achitiwedzera mari, but dambudziko rakazoitika mukoma nderekuti pavarume vaya vatainge tichishandidzana navo pane umwe akabva azotikwenyera. Musi wacho iwoyo mukoma takabva tazosungwa ndokubva tazodhipotewa. Takati tadhipotewa mukoma, inini ndikabva ndazodzoka zvangu, but handina kuzotanga kuzoshandira zvekare murungu uya since ainge atotionera maburi ekuti hatina mapepa akakwana. Then ndikabva ndazowanawo basa somewhere, but zvino upenyu hwainge hwanyanyisa kundiomera. Ndakabva ndati zvino ndoita sei mukoma, ndopandakabva ndatanga kufamba ndichitsvakawo munhu aikwanisa kundibatsira mukunofamba umwe mukoma. Ndopandakabva ndazosangana nen'anga iyo yakati iyo yainge ichizvigona. Muone zvenyu mukoma, pandakanotorana nezvinhu izvi ndainge ndakanzi zvinhu izvi hazvitomborarami neropa zvachose. Ndakangopiwa ruva iro randaifanira kupota ndichidiridzira, ndikabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitenga mukaka. Kana ndatenga mukaka uyu waifanira kuti unge uchirara panze. Then makuseni paya vanhu vasati vatanga kufamba ndaifanira kuti ndinge ndichibuda. Kana ndabuda ndobva ndatora chigubhu chiya chinenge chiine mukaka, ndobva ndaisa sikarudzi yangu, ndobva ndatendekera sikarudzi yangu, ndobva ndatanga kuita weti, ndichiitira weti muchigubhu muya. Then ndobva ndachukuchudza mukaka uya zvekare neweti iya iyo yandinenge ndaitiramo makaremo muchigubhu imomo. Ndobva ndanodiridzira ruva rangu. Zvose izvi ndaifanira kuti ndinge ndichizviita ari makuseni seeni, asi munongozivawo kuti kana uriwo mukomana wechidiki unotiwo pano nepapo unenge uine zvimagirlfriend zvako izvo zvaunenge uinazvo. Ndakatanga ndichazadzikisa mhiko idzi mukomana kudzamara one day pane umwe musikana uyo wandainge ndiinaye. Saka musikana uyu akanditaimira kusvika ndichizonobuda panze. Iye ainge ari munhu uya aiva nejealousy too much, achifungidzira kuti ndinongomuhurira pose pose. Saka akabva anyepedzera sekunge ainge akarara, ndokubva anditaimira. Ndikabva ndabuda paya achindidongorera, ndokubva auya apo pandainge ndakamira akandibvunza kuti ndainge ndichiitei. Ndikabva ndamuti ndiri kuita weti. Akabva ati unoreva here kuti iwewe ungasiya bathroom mumba umo, because mumba macho mandaigara mainge muine toilet, bathroom and everything. Akabva ati wosiya zvose izvo wobva wauya pano kuzoita weti pano inhema dzako, une munhu wako wawaronga naye, and I now know kuti ndozvamunogara muchingoita izvi. Saka akati asati aswedera pedo neapo pandainge ndakamira, ndakabata chigubhu chiya ndakatendekera sikarudzi yangu makaremo muchigubhu muya. Ndakabva ndarasa chigubhu chiya ndichiti ndichambotanga ndamunyengerera, then kana ndamunyengerera ndobva ndazodzoka ndobva ndazotora chigubhu changu. Saka kurasa kwandakaita chigubhu chiya ameno zvimwe kuda ndiko kuzotsamwisawo kwandakabva ndazoita ruva riya, nekuti takati tadzokera mumba mukunomunyengerera akabva akumbira kuti ndinge ndichiita bonde naye, achiti iye ainge achida kumhanyira kudzokera kumba kwavo kuitira kuti ange achigadzirira mwana wake uyo aienda kuchikoro, because mukadzi uyo ainge ari muSouth African. Saka takabva taita bonde riya, but bonde iri mukoma rakabva razotora nguva. Ndakabva ndazodhonzawo zvekuma 1 hour tichingoita bonde chete. By the time yakazobuda mumba mangu achiita zvekumhanya, it was already too late. Mind you, uyu ainge atori munhu ainge aine murume wake ainge achigarawo mulocation imomo, but vainge vari paseparation. Saka aingodawo munhu aipota achingomufadza. Saka kuti ndinge ndichingomisiya achienda ari oga, akabva aramba. Ndokubva ndamuperekedza, but handina kuzonosvika pamba pavo. Ndikabva ndazodzoka. By the time pandakazodzoka mukoma, vanhu vainge vava kutongofamba famba location rose. Location rose rainge razara nevanhu vachingofamba famba. Zvino ndakazoti ndichinopinda mugedhi ndikabva ndaona landlord vakabata chigubhu chiya, vakabva vandibvunza kuti ko chigubhu ichi chainge chiine mukaka chii chainge chichiitika. Ndikabva ndati zano nderipi, ndikati vasati vanyanyisa kubvunza vamwe vanhu regedzai ndinge ndichingovanyepera. Ndakabva ndavanyepera ndikabva ndati zvamunoona usiku hwose handina kurara, ndanga ndichinetsana negirlfriend yangu. Saka ndabva ndarasa saka
mukunonetsana kwedu tabva tazotanga kukandirana zvinhu. Iye akabva azorasa chigubhu ichi chefresh milk. Ivo landlord havana kana kumbonzwisisa sensi yezvinhu zvandainge ndichivaudza. Landlord ava ndakabva ndavati musambogara mamubvunza musikana wangu uyu sezvamunongoziva kuti munhu akaita sei. Ivo vakabva vati it is fine. Ndokubva ndapinda zvangu mumba ndiinacho chigubhu changu chiya chainge chiine fresh milk. Mukomana achi ndakati ndichinopinda murumu mangu ndokubva ndaenda paya painge paine ruva rangu. Ruva iri mukoma ndainge ndakangotengawo kasturu, ndikabva ndaisa kasturu kaya padhuze nemubhedha wangu, ndikabva ndaisa chivhasi chiya chainge chiine ruva. Ndakati ndichinovhura chigubhu chiya chandaitonzwa kuti chainge chichirema chainge chiine fresh milk, but mukoma fresh milk iya yakabva yangonyangarika. Hapana kana drop rakambobuda. Apa zuva rainge rabuda. Apa ndainge ndakanzi zvinhu izvi ndaifanira kuti ndinge ndichizviita each and every day. Zuva risati rabuda ndinofanira kuti ndinge ndatofidha ruva iri raguta. Mukoma zuva rakati richibuda mashizha aya awo aisiwisa mari akabva atanga kudonha one by one kusvika ruva riya raoma. Ruva iri rikabva razotanga kuburitsa ropa. Ropa rakangotanga kungosinina, so ropa richibuda kudzamara ivhu rose mukoma razara neropa. Ndakabva ndazofonera n'anga iya ndikabva ndati sekuru izvi ndo zvavako kuno. Sekuru vaya vakabva vazoti ndinge ndichichimbidza kuya kumba kwavo, but ndaifanira kuti ndinge ndichiuya naro ruva iri. Mukoma ndakabva ndatora chimwe chiplastic bag ndokubva ndaisa ruva riya. Munoona kune zvimwe zvimacarry bag zviya zvekuna naShoprite ndainge ndiinacho chicarry bag chiya ndokubva ndazoisa ruva riya muchicarry bag. Ndini uyo ndikabva ndabuda ndikabva ndanoti mukombi ndichinonosvika kumba kwavo sekuru ava chicarry bag chiya chainge chatozara neropa. Sekuru vaya vakabva vandipinza muimba yavo yematare ndokubva tatanga kukurukura. Sekuru ava vakabva vatanga kundiitisa dzimwe mhiko. Mishonga yacho iyo yakashandiswa ipapo handichairangariri. Zvekare vainge vakanditsamwira nekuda kwekuti ndainge ndazviputsira mhiko idzi, but mukuzonovakirwa zvekare dzimwe mhiko zvekare nekuzonovandudzwa kweruva iri richizotanga kuita green, sekuru vakabva vanditi pari zvino ruva iri iro richapota richizvitsvakira chikafu sezvo iwe warirakidza ruva iri kuti haukwanise kuti unge uchichengetedza mhiko dzacho. Ndakadzokera mukoma ndokubva ndati garei ndo pandakabva ndazowana zvangu. Painge paine umwewo musikana uyo aigara in that same location aitawo achimbopota achienda kunogarawo kumastay in achishandako ikoko. Ndakabva ndamuapproacha pandakanzwa kuti ainge anetsana neboyfriend yake. Iyo akabva azondibvuma, ndiye akazova mukadzi wangu. Saka akati andibvuma kudaro, chaindinetsa ndechekuti aingoti kana akabatira pamuviri then nhumbu iya yobva yangoparara. Aingoti kana akangobatira pamuviri chete nhumbu iya yobva yatoparara mukoma. Zvinhu izvi zvakaitika for 6 good times zvekuti ndega ndakazosvika pakuzvibvunza kuti what exactly is going on. Zvino gore rino mukoma ndipo patakazobata mwana wedu akati azvara mukoma nashi. Ndo pandakabva ndazofonerwa zvekare nasekuru. Sekuru ava ndainge ndakazovaguma kudharadhara paya pandakatanga kuita mari. Now aiwa mukoma ndatova munhu ane twunhu twake. Sekuru ava kuti nhamba dzangu vakadziwana kupi, because nhamba ndainge ndatochinjaka ndichiti handichadi kuti vanhu vangoramba vachingondironda vachida kungoona kuti what is going on in my life. But sekuru ava vakazongonyuka from nowhere ndokubva vandifonera vakabva vati ndikuda kuti unge uchiuya kuno muzukuru. Ndokubva ndazoenda kuya. Ndakati ndaenda kuya sekuru vakabva vazondiudza kuti ruva rangu iri rakatsamwa. Ndikati ko rakatsamwei nhai sekuru? Vakabva vanditi ko iwewe wakazoita seiko mwana? Ndikati munoreveiko sekuru? Vakabva vati waisafanira kuti unge uchizvaraka. Kuzvara kwawakaita wakatokanganisa mhiko zvekutoti ruva iri rava kuti zviri nani kuti iwe unge uchifa because hauteereri. Pekutanga paya ruva iri rakakuregerera, zvino now wadzokorora wapamhazve mhosva pamusoro pedzimwe mhosva. Sekuru vaya vakabva vati pacho pawakaona kuti mudzimai wako uyu ainge ava nemauta waifanira kuti unge uchiuya naye muno mudare rangu kuitira kuti tinge tichizokumbirira uyo
uyo mwana uyo waainge akatakura mudumbu rake kuti ruva iri ringe richiziva kuti ichi chipfuyo chemumusha chisingafaniri kuti chinge chichidyiwa. Ndikati nhai sekuru munoreveiko kana muchiti mwana wangu chava chipfuwo chekuti hachifaniri kuti chinge chichidyiwa? Sekuru vakabva vati mwana wako kana kuti upenyu hwako. Ndozvavakataura sekuru ava. Mukoma pandakanzwa mashoko iwawo ekuti mwana wako kana kuti upenyu hwako, ndakabva ndatanga kuchema, ndakaridza mhere ndirimo mudare imomo. Zvino mukoma ndakazoti ndabva ikoko ndakambozama kuchovha zvinguva until last night. Mukoma zvandakaita last night ndezvizvi, ndainge ndiine banga iro randainge ndakanzi ndinge ndichitenga. Saka okapi iri ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiriisa pahuro pemwana wangu ndisamucheka, but kuisa kwandinenge ndichiriita pahuro peka mwana kangu aka ndo kuzofa kwacho kwakanenge kachizoita. Saka ndakabva ndakumbira amai vemwana kuti ndinokumbirawo mwana, ndokubva ndatora mwana ndikabva ndaenda naye mubath. Ivo vakatoshamisika kuti ko kwakanaka here, but ndakabva ndangoti chivanhuka chekwedu apa, iye ndiwe muno muSouth Africa, saka hapana kana chaanomboziva about chivanhu chedu chekuzimu. Akabva angoti wo ndozvemadlozi zvenyu izvozvo. Ndikangoti ndizvozvo. Ndakabva ndatora mwana apa, ndainge ndiine banga rangu muhomwe, ndokubva ndazopinda mubathroom. Ndakati ndapinda mubathroom ndikabva ndapfugama, ndainge ndakapfugama padhuze nechemba zvekuti musoro wake wainge uri padhuze sanechemba. Ndokubva ndaburitsa banga riya. Ndakati ndava kuda kunoriisa pahuro pake apa, mwana wangu akabva aramba akanditarisa mukoma. Ndokubva ndadonhedza banga racho randaifanira kuti ndinge ndichigadzika pahuro pake kuitira kuti ange achizodyiwa neruva iri. Ndakangoti ndadonhedza banga riya rakabva ranyangarika. Saka nanhasi ndinozvibvunza kuti kasi ndakaridonhedzera muchemba ndikaflasha by mistake. But mukoma munoziva kuti kana uchishaya chinhu chaunenge uchiziva kuti chinhu ichi ndanga ndakachibata, unochitsvaka pose pose. Ndakasvika pakupinza ruoko rwangu muchemba ndichizama kungotsvanzvidzira ndichiti zvimwe kuda ndichasangana naro banga iri, but ndakatorishaya banga iri. Handizivi hangu, handizivi mukoma kuti chii chichazoitikawo kwandiri, but wangu mwana, I don't feel kuti I have to sacrifice my own blood. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Asi ndo message yavo iyo yavakanditumidzira. Please ngatitaurei navo mucomment section. Kokuzoisa banga pahuro pemwana. Hey, hanzi ndakaisa musoro wake padhuze nechemba, banga rikabva ranyangarika. Zvakangoma hazvo veduwe.